Pana John 17 verse 3, Jesu unotsanangura pamusoro peupenyu husingaperi. Know the Father and His Son Jesus Christ. Kuziva Mwari Baba nemwanakomana Jesu Kristu anove ndiye Mesia. Not to know them, not to know about them. Kwete kuvaziva bedzi. But to know them intimately and personally. Asi kuti kuvaziva zvakadzama. Like a husband and a wife in a good marriage. Semurume nemukadzi vanogarisana vari muroorano yakanaka. No secrets. Hapana chinovanzika. Deep intimacy. Kudanana kwakadzama. Communion of body, mind, and spirit. Kubatana kwemuviri pfungwa pamwe chete nomweya. Zuva rimwe nerimwe. Ndiwo. Ndiwo upenyu husingaperi nekukutsanangura kwaJesu Kristu. Paul understands that. Paulo unotsanangura izvi. Paul prays in Ephesians chapter 3. Paulo unotaura pabhuku ravaEfeso chapter 3. That we would know that love of God. Kuti tizive rudo rwaMwari Baba. How deep and how high and how wide it is. Zvakadzama nokukwira kana tinokukura. So that we could be filled with the very fullness of God. Kuti tizadzwe nokubwinya kwaMwari Baba. There is a relationship between knowing the love of God and being filled with the fullness of God. Kuti pive neukama pakuziva Mwari uye nokuzadzwa naMweya Mutsvene. And Jesus says the same thing in John chapter 15. Jesu otaura chinhu chimwe chetezvo zvekare pana John chapter 15. I'm the vine, you the branches. Ini ndiri muzambiringa imi muri matadzi. What he's saying is that I'm in you and you're in me. Nokume kutaura vari kuti ini ndiri mamuri imi muri mandiri. Speaking of a depth of relationship. Ari kutaura hudzamu hwehukama. That is far beyond going to church on a Sunday. Uyo unodarika nehwekuinda kuchurch nesvondo. And the organizing church activity. Nokuinda tinogadzira-gadzira kugadzirisa zvatinofanira kuita kuchurch. Abide in me, I will abide in you. Anoti kana imi mukagara mandiri, ini ndichagara mamuri. And you will bear much fruit that is pleasing to the Father. Uye muchaita zvibereko izvo zvichafadza Mwari Baba. And then a little while later in John 15 he says it another way. Musure mezo zvekare oti zvekare pana John 15 ipapo. Abide in my love. Garai murudo rwangu. And you will bear much fruit. Uye muchaita zvibereko zvakawanda. So we were saying why does Jesus want us to be filled with the love of God? Saka ndandiri kuti sei Jesu achida kuti tizadzwe norudo rwaMwari Baba. Why does he want us to know and personally experience this love? Sei vachida kuti tizivane navo zvakadzama zvehukama hwemurume nomukadzi. Because he calls us to follow him. Nokuti wakatidana kuti timutevere. He says deny yourself. Anoti munofanira kuzviramba. Pick up your cross. Mutakure muchinji kwawenyu. Follow me. Munditevere. If you want to be my disciple, that's what you must do. Kana mukada kuva vadzidzi vangu ndo zvamunofanira kuti munoita. But I've saved you to be my disciple. Nokuti ndakakudzikinurai kuti muve vadzidzi vangu. One who follows me and imitates me. Uyo anonditevera uye anoita izvo zvandinoita. One who represents me and my character to the world. Uyo anomirira hunhu hwangu kunyika. So this love is about following Jesus. Uru rudo rundoro kutevera Jesu Kristu. And how do we respond to that invitation to follow? Saka tingaita sei kuti tigamushire? We say we are baptized. Tatisusu unofanira kuva munhu unobhabhatidzwa. We identify with Jesus through baptism. Tinofananidzwa naShe Kristu murubhabhatidzo. Say what you offer, I want. Kuti izvo zvamunopa ndinozvida. What you stand for, I want. Zvamuchamirira Ishe neni ndinozvida. The way you do things, I want to do. Maitiro amuita zvenyu Ishe Jesu neniwo. So I go under the water with you to my old life. Ndinovigwa pamwe chete nemi mumvura kuti tivige upenyu hwangu hwakare. And I'm raised to new life. Uye ndomutswa kuupenyu hutsva. Because resurrection life is not given to people who hang on to this life. Nokuti upenyu hutsva haupiwi kuna vanhu. Kumuka kuva kwafa hakupiwi kuna vanhu vanenge varamba vari muzvivi zvavo. Resurrection life is given to people who die. Upenyu hwokumuka kuva kwafa hunopiwa kuna vanhu vanenge vafa. Who die to this life. Vanofa kuupenyu uhwu. So we are baptized to identify, yes, this is what I want, Lord. Saka tinobhabhatidzwa kuti uve mucherechedzo
wedu pamwe chete na Kristu Jesu. But the Holy Communion is exactly the same. Asi chirairo. Okay, I was saying, yeah. Asi chirairo chino cherecheza. When I receive communion, kananda gamshira chirairo. I'm saying, Jesus, I'm eating you. Ndiri kuti Jesu ndiri kukudyai. So that you can remain in me. Kuti imi mugare mandiri. And I will remain in you. Ini ndichagara mamuri. Identify my life completely with you. Ndiri kuzvicherechedza, ndiri kupa mucherechedzo wokuva nemi nokusingaperi. That's what Holy Communion is. Ndo chiraro zvatakamira. The renewal of my baptism in the eyes of Jesus. And identifying with everything that Jesus stands for. Uchita mucherechedzo izvo zvose zvakamirwa naShevedu Jesu. His mission. Kuchinangwa chavo. His way of doing things. Nzira dzavo dzokuita zvinhu. His character, which is love. Unhu hwavo unove ndiwo rudo. When I come to the communion table, that's what I'm saying. Kana ndauya kuzogamushira chirairo ndozva ndiri kutaura. Paul says be very careful when you come to that communion. Paulo wati ngwarirai kana makuya kuzodya chirairo. Do not treat it lightly. Hamufaniri kuchirerutsa pakuchidya. Do not mock the body and the blood of Jesus. Hamufaniri kuseka kana kutuka muviri waIshe wedu Jesu. Do not bring your sins to the communion. Hamufaniri kuuya nezvivi zvenyu pakuzogamuchira chirayiro. Do not pretend to be a good person. Usanyepera kuita munhu wakanaka. Come humbly repentant. Uya zvininipise utendeuke usati wachidya. I'm sorry, Jesus. Urikuti ndine urombo seJesu. I've made a mess of following you. Ndakazvikanganisa pandandiri kukuteverai. Tonight, please give me a new start. Asi nhasi Mwari, ndipei mavambo matsva. With your help, I will do better. Nokuda kwekubatsira kwenyu ndichaita zvakanaka. And that's about where we were when we came. Ndo patatasvika, Bishop Muchis.